Mufaro wedu kuva nemi nhasi pano paDestiny TV muchirongwa chatinoti isusu ngatizive mutemo, all things law. Muchirongwa semazuva ese ndina advocate Muvhami. Asi nhasi unotoda kuona kuti kana tiri kuita chirongwa ichi sei tiri kuuya nacho kuvanhu. Munomu pachirongwa chino tinoda kudzidziswa kuti mutemo unomboti kudii. Tinoziva kuti kana paine nyaya inenge yaitika vanhu tine zvatinofunga, tine zvatinechiti dai mutongi adai. Dzimwe nguva kana zvikasaitwa sekutarisira kwedu zvinotidzimba moyo, we attack kuti magistrate yakazvifambisa sei, judge uyu akazvifambisa sei. Tisingazive kuti mutemo wakanyorwa pasi unomboti kudii. Semuenzaniso, nyaya yatakanga tiinayo patakauya pachirongwa chinechi yakanga iri yamadzibaba Ishmael, avo vakaita appeal for bail. Vanhu vazhinji havana kufara nguva yamaiexplaina vaMuvhami munomu. Muchitaura kuti aiwa mutemo unoti zvakati. Ndakaona mwakanyora achiti dai anga ari mwana wenyu akanzwa rugoma iita sei. Advocate Muvhami kuuya kwavari kuita, vari kuuya kuzotitsanangurira kuti mutemo unomboti kudii. VaMuvhami makadii? Tofar, makadii maimusha? Tiripo hedu. Nhasi uno nyaya kana kuti bhonzo ratinoda kutsenga munomu inyaya iri kunetsa mumastreet. Takaona zvichibuda pasocial media kuti iye zvinezvi pari kunzi kana murume abata kuti mukadzi wake ane chikomba, which is cheating, ava nekodzero uye zvaapa mutemo kuti anodzokera kunoti ndiri kuda pfuma yangu. Ichokwadi here ichocho? Wangu ichokwadi. Ndiri kutoshamiswa kuti vanhu vari kutanga kuita kunge nyaya inyowani. Inyaya yakaitika muna 2015. Asi yazongotanga kunofunga nenyaya dzesocial media kuhaipiwa izvezvi. Asi nyaya yakaitika pane murume I think anonzi Machado kana ndisingakanganisi. Machado muna 2015 akabata kuti mukadzi wake akanga ari kumuchita kana kuita upombwe. Mukadzi uyu I think ainzi Mangwende. So zvakaitika ndezvokuti akabva aenda kuhama dzake achida kufind out kuti ishuwa here. Vatona kuti mukadzi uyu akanga achitorara nemabrothers ake, vamwe vakuru, vanabamunini wake, including mukomana wemombe, vazukuru pamusha. Saka it was a mess. Saka ndobva amuramba zvekunomudzorera kuna kuvabereki vake. Baba vemukadzi ndo vakaenda kudare rekwaMagistrate. Vasvika kwaMagistrate ndobva vaisa claim yekuti vari kuda balance yepfuma kumbwasha wavo vachiti wadzosa mwana wangu. Saka Magistrate ndopa akapa mutongo wekuti pfuma inofanira ava baba ava vakwanise kuclaima balance yepfuma nekuda kwekuti mwana wavo akanga abreacha the inonzi material breach ye contract inonzi marriage. Chataura chiti contract but ndozoti vamwe vachatanga kufaita vachiti haisi contract, covenant, but whatever union iyoyo kana kuti marriage inenge yauya based on kuti vanhu vanenge vane trust panyaya dzepabonde. Saka zvakaitika Magistrate adismissa that claim. Baba vemukadzi vakazoenda kuHigh Court vachinoappeala decision yaMagistrate kuti sei ndarambidzwa kuti ndiclaime balance yepfuma. Saka in that case zvakabva zvazonzi nemajaji ekuHigh Court, I think Justice Maira naJustice Uchena, vakazorula kuti kwete, but in terms of the customary law, zveshuwawo kana mukadzi achinge achita kana kuti mukadzi achinge aita upombo, in terms of the customary law, enda kuti ndidistinguishe ipapo kuti kune inonzi customary law, kune inonzi civil law, handiti o general law. Saka izvi zvepfuma izvi zvinotongwa pasi pemutemo wecustomary law. Saka pasi pemutemo wecustomary law, the magistrate and nemajaji vakati izvo tatarisa mutemo iwoyo unobvumira kuti munhu anenge abvisa roora rake, mukadzi wochita, anokwanisa kuenda kuvabereki vacho kana kuna baba, especially baba ndo vanosuwiwa because ndo muridzi wemwana, unoclaima roora rake rese. Saka ndo mutemo wacho zvaunotaura. Saka mutemo uyu tiri kuti mutemo, asi hausi mutemo unenge wakanyorwa pasi. Customary law, remember kuti ma-customs are evolve over time, ma-cultures nezvakadaro.
Saka mutemo kana wakuapply vanongoapply sezvazviri, hapana pawakanyorwa mumabhuku kuti uyu mutemo uyu unoti izvo rora rinofanira kudzorwa. Saka ndo mutemo wavakashandisa, asi nekuda kwekuti dare reHigh Court razotonga kudaro wamutemo unonzi izvo precedent. Handitika because mitemo yakasiyana siyana, kune yatinoti customary law, kune atikutaura masources of the law. Saka kune customary law, kune yatinoti statutory law, ndo mutemo uyu wakanyorwa mumabhuku ekuparliament uya. Then kune constitution, then koita mutemo uyu watikutaura nawo unonzi judicial precedent, kureva kuti zvatemwa nedare superior courts, High Court, Supreme Court. Saka dare riri pamusoro, decision yarinenge rapa inobinda macourts ari pasi. Saka nekuda kwokuti High Court yakazvitsinhira zvinhu zvataurwa namajistrate, saka kureva kuti matare ose ari pasi akutotedzera mutemo iwoyo kuti rora rinofanira kudzorerwa. Balance haigone kuclaim, asi nyaya yakanga yaenda kumatare yakakonzeresa kuti zvese zviitwe ndo yandataura yaMachado naMangwende. Ndofunga vamwe madzimai ari kunze uko neniwo included, mutemo unoti baya baya munzwa uri munyama, nekuti kana inini ndiri kunzi ndachita, murume wangu ngaadzorerwe pfuma yake. Ko murume wangu paanochita, what happens to me? Handizivi kuti pamuri kudaro kuti vakadzi vari kubatika batika vada kuramba here vachichita. Hatizive because ndakaverengawo mumanewspaper ndichiona vanhu nepasocial media vachirwisa strike vakadzi. I think mutemo uyu wanga wakangogadzirirwa kuti uprotecte marriages, kuti mukadzi akwanise kuchita. Saka murume culturally and customarily aitendedzwa kuita madzimai akawanda. Saka this one hangu handisida kupinda mukutanga kurwisana nevatariri because vanhu vane maopinion akasiyana. Saka handisida kuisa pfungwa dzangu, ndoda kuti ngoisira pakuti inini kana murume achinge anzi achita in terms of the customary law, hapana ma-consequences ayarise from that. Handitika ende hakuna mutemo unotaura kuti chii chingaitwe pane izvozvo. But tikada kuendesa kumutemo wechirungu watakuti izvo vanhu vanogona kuchata in terms of the Marriages Act, ikoko kana murume achinge achita, again kune maremedies ariko akafanira kuti munhu anogona kuclaima ma-adultery damages. Asi ma-adultery damages haaclaimwa again kune murume wako, anoclaimwa kune chikomba kana kuti kune girlfriend yauya kuzointerfere marriage yako. Saka in terms of the customary law, handione pane mutemo inoti murume anogona kuitwa anything kana achinge anzi achita. In fact wediri kutoti kuchita handifunga kuti ritoriko kuvarume. Yes. Vamuvhami nhasi pasitra murika paifanonge pakagara mudzimai tichitaura nezvenyaya iyoyi iyi. Ngatimboongororai zvinoitika panoroorwa munhu. Tinoziva kuti imimi vamuvhami mune maenda, mune briefcase yenyu yamakaisa mari yenyu, yamune matoverenga kuti indo yandi kuenda kunoroora, modzoka musina, maisiya kwana atezvara. Asi tinoziva kuti pakuroora pane zvirehwa zvakawanda, ndiro, mari yendiro, matekenya ndebvu, makaninzwa nani yekupinda mumusha nechi. Imwe yacho yatinoziva kuti kazhinji aitombodyiwa nemunhu mumwe chete. Mari yedare chero anga aripo pari kuroorwa mwana anenge aenda nayo. Saka murume paachaenda achiti ndiri kuda mari yangu yaanga akanyora ndakaenda ne5,000, anenge achinoipiwa nani? Iyo yakadanzurwa mai vapiwa yavo, vagovana nevanin'ina vavo nehanzvadzi dzavo, baba vapawo mukoma wavo, vaita zvakati. Saka mari iyi anonoiclaima kunani? Ko kana munhu waakatambidza baba vangu havasisiko, hanzvadzi dzangu hadzisisiko, anonopiwa nani? Mukesi yakaitika yaJani, I think Orient Jani, muna 2024 if I'm not mistaken, Jani akabvisa rora rake. Kana mujudgment imomo akabvisa nofunga 2,850. Saka abvisa mari vakamirira muchato, mukadzi wake akabva achita. But mukutaura kwazvo mukuita sekunge akanga atori nenhumbu panguva yekutoroorwa kwake. Baba vanonzi vanga vachiziva nyaya iyi semaverengero atakaita. Jani akaenda kukota akanoclaima refund yake yepfuma yake yese, dare rikamutendedza kudaro. I think akaenda paHarare Magistrate Court apo.
magistrate akamubvumira kuti aclaime pfuma yake back. Akasuwa baba. Saka mumajudgments atinawo 2 yandambotaura yaMachado neiyi yaJani, baba ndo vakanga vachitargetwa. Saka pakunobvisa mari vanhu vachinoroora paya, ini ndoona senga kuti baba ndo vari in charge of dare iroro. Saka nekuda kwaizvozvo pfuma inofanira kuti iclaimwe kwavari kana vari mupenyu. Asi in the event yekuti vafa kana kuti nemabrothers acho vese hapasina aripo, zvakafanira kuti munhu anga ane chikwereti chako akanzi afa, hapana zvaungaita. Of course kumutemo wechirungu unogona kuzoti estate yake yarejistwa mozonoclaima kubva kuestate yake. Asi kana pasisina chinhu chekuti chinogona kuclaima, itori loss yako. Saka I think inenge yangu loss. Otherwise baba kana varipo, whether vakagowana nemabrothers, vakagowana nehanzvadzi nanatete nanani, but ivo baba ndo vanga vari muridzi wedare iroro. Because kana uchiroora unoroorera baba, iri dare chete, asi baba ndo unofanira kuti ungochinangana nawo pakuclaim. Saka kushandisa decision yakaitwa muna Jani zvinoratidza kuti baba ndo vakanga vachiclaimirwa. Kune avo vaida unoclaimawo pfuma, I think because ivo vakaendawo in his capacity, it means kuti ndiwo futi vakanga vachirecognizwa pakuti ndo vanoclaima kana kuti vanoclaimirwa. Mumashure mataura kuti mutemo uyu unenge waiswa kuti uchengetedze mamarriages. Mubva mabvunza mukati asi madzimai vari kuita noise muda kuramba muchichita here? Pamwe pacho when we look at, ndoda kutaura maybe nedivi remadzimai rati kutarisa, ndimai Musha, married for 25 years, vagaramo, vaita vana, vari kubika, vari kutsvaira, vari kuaina, vari kusuka, vari kuita garden, munosvika zvinhu zvise zviri munzvimbo muchibva kubasa imimi. Hazvisi kuiswa here apa kuti pa 25 years dzandagara wazondibata nhasi kuti ndine chikomba wodzokera kunotora mari yako. Saka all my contributions are they not being put into account apa? Ndada kuti ndisati apindura ipapo ndibva ndati ndijekesa apa kune vatariri kuti nyaya yekutizvo vakadzi vada kuramba vachichita here, handisi kuuya ndiri semurume, because kuchita chinhu chakashata. Ndibva tangozvijekesa whether kwaitwa nemurume kana kwaitwa asi vamuvhami mati tikangota nyaya yekuchita iyi tinenge tiri kungoiona kumadzimai chete. Murume haanganzi achita nekuti vanotenderwa kunge vaine mamwe madzimai. In terms of the customary law, kwete ndo maonero angu. Ndakutaura maonero angu kuti kuchita kwakashata whether kumukadzi kana kumurume, asi mutemo wamatidaidza kuti titsanangure unenge uri customary law. Saka ikoko ndokwatiri kuti murume haanganzi achita. Mukadzi ndiye anonzi achita because murume anenge achinzi abvisa mari ende anotenderwa kuita barika. Now coming to the question yamavhunza, can you take it again? Mai Musha varova, pane kesi yamapa yechitu yekuti avanga vakatomirira muchato zvichiri fresh kaizvi, munhu uyu obva achita avasati vatochata, and munhu anozoti zvandandichiti ndiri kuda mudzimai, mukadzi wacho handitorina, ende anenge ane pamiri pomwe murume. Asi nditotaura nyaya yekuti ndagara mumarriage 10, 15, 20, 25 years ndirimo, zvodaro kuti mai Musha vabatwa nechikomba, vamusha uroti inini mutemo uri kunditendera kuti ndinoti pandakabvisa paipai ndipei. Asi kamai Musha pa 25 years idzi vabereka vana mumusha mavamusha, vanga vachigarapo, vatovaka musha, kana ngatiti pari pamusha pai vatovaka kicheni yavo, vakaita yekudzira, vakashanda, vakarima mubindu, vachiwacha, vachitsvaira. Zvese izvozvo hazviiswe into an account here pamuri kuenda kunoti ini ndidzorerei mari yangu yandakabvisa. All right, thank you for that. So tiri kuti mutemo wecustomary izvozvozvo hausi kuzvitarisa. Nditi urungofokasa chiri nekuti ini ndiri kuenda kuna baba vandakabvisa mari yangu kuti munhu uyu wadii wachita. Pane mimwe mitemo inoadresa zvinhu zvamuri kutaura nezvazvo izvi. Wakafanira kuti munhu akaenda unoclaima for sharing of property akaroorwa, because pane maregimes emarriage akasiyana siyana. Sorry maybe pamwe haisiyo inenge iri nyaya yanyu, but kuti titambanudze nyaya yacho kuti vanhu vanzwisise.
Pana vanhu vanochata muchato uyo unonzi chapter wanga uchinzi chapter 5.11 izvezvi ya5.17 muchato wekunzi murume 1 mukadzi 1 iwoyo wemuchato kana vanhu vakurambana zvinongonzi who contributed what to the marriage. Vana vanotariswawo pavo kuti mukadzi anga asingaende kubasa asi akaita an indirect financial contribution to the marriage. Ndopandanga kutaura izvozvo kuti ndaimuwachira ndaizomudii but vakadzi vakawanda mazuva ano havachanyanyi kudaro because vakadzi vafinancially independent. Ungondoona mukadzi atori nemari yakawanda kudarika yemurume. Saka argument iyo haichanyanya kuwanikwa still mumatare edzimhosva iko zvinezvi. Kudhara vakadzi vaingogara kumba vachitonzi hamuende kubasa hamuende kudini. Saka remedy yemukadzi iyeye ndeyekuti kucivil law anokwanisa kunoclaima kuti property ngaisheyiwe nenzira yekuti 50-50 although ndisina direct financial contribution asi ndine izviwo zviri indirect zvandaicontributa kumarriage. Then kune inonzi unregistered customary law union. Unregistered customary law union ndeyekuti iwewe mukadzi unofana kuenda ungori maoko chete. Handika inonzi the maoko property. As if literally unofana kunhonga mapoto ako nechichi ubva waenda. Mutemo iwoyo uri kunzi izvo kana taakuuya kumutemo wechirungu uchida kuclaima kuti ndinofana kuwana property maybe half kana kuti 40% or whatever percentage yaunenge waisa iwe usina kuisa contribution iyo. Mutemo unenge uchiti panofana kunge paine some joint ownership kuti maybe title deed kana mapepa eproperty iyo arimo mazita enyu ese which makes it 50-50. Number 2 kana pasina iyoyo pane yatinoti izvo tacit universal partnership kuti marriage yakutiitwa sekuti iwe ine partnership. Saka partnership imwe inogona kuti mumwe anouya nemari mumwe ouya nelabor asi vanhu ivo kana taakushare assets partnership iyo upon dissolution maybe vanogona kushare zvakaenzanirana. Uyo asingati haana kana sendi rakauya naro tichitasa labor yakadi yakauya nayo. Saka ikoko ndokune maremedies emukadzi uyu. Asi uku kuchivanhu uku mutemo wacho uchiri kudevelopa. Handidika because makesi wa2 ndo ataona akapinda matare edzimhosva. Saka hausati mutemo wokuti wakaenda up to the Supreme Court kuti tinonyatsoona kuti dare repamusoro rakazorula kuti kudii. Saka mutemo mumwe nemumwe unenge uchiri kudevelop. Saka development iripo izvi ndeyekungoti pfuma inofana kuti idzorerwe. Handidika uyo majanu akadzorerwa yese matimi because maybe vanga vasati vatombopinda mukugara vese. Yes, maybe it's expected like that. Saka hatisatawana yekuti munhu akange vagara 10 years 15 years unozoendawo kumatare chinzwa kuti dare rinorula richiti kudii. Iyo futi yamachado akanga angori munhu akanga aenda kumatare kunoclaima balance vaarambidzwa nedare kuti asaclaima balance. Handiti saka dare rakaita senge riri kuti dai wangogumira ipapo because iye wacho hatina kuzonzwa achienda unoti neyacho yandandakabvisa iyoyo chindidzorerai back. Hatina kuzonzwa zvichidaro. Saka mutemo iwo uchiine gap iroro ratinoti pamutemo is a lacuna. Handidika igap rinenge risati raita macircumstances anopinda kuti mutemo ugone kuapplywa. Saka izvezvi ndo mumamiriro akaita mutemo hausati wadevelopa kusvika that far. Ndaifarira vamararike pavaimbotaura vaibva vati saka todini. Ini ndakuda kunzwa vamuvhami. Yes. Iye zvinezvi mimi semunhu anoziya mutemo pane here zvatingaite semadzimai kuti tinzwike kuti tiri kuti muri kuti kudii kwemimi kuti mungati nini nekuti tiri kuona varume vari kubura dzakawanda vachiita zvavanoita asi nekuti ivo vari kuti takabvisa pfuma sezvinotaura iwo mutemo wedu wechivanhu wecustomary law kuti unoti nekuti uyu akabvisa pfuma nekuti zviri kubva zvaita sekunge munhu akaenda kunotenga mubhedha achibva aona kuti gumbo racho remubhedha rakatyoka oti ndidzorerei mari yangu nekuti gumbo remubhedha sei ratyoka. At the end of the day zvinoita kuti isusu madzimai tifile kunge makatitenga. Saka yasei chinhu chamakanditengesera chaichi handichafari nacho nekuda kwekuti chaita ichi nechichi chindidzorerai mari yangu. Pane here zvinokwanisa kuitwa iye zvinezvi mutemo iwo usati wanyatsosvika pakunyorwa pasi kunzi munhu anodzorerwa pfuma yake zvatinokwanisa kuita kwete semadzimai chete zvichida kune vamwe ana baba vanenge vachiti aiwaka mwanasikana hatingazomudai so kana zvadai so chii chingaitwa.
ini chandingafunga kuti chingaitwa, pane manonzi malobby groups, andika malobbyist vave basa ravo nderekuti vange vachiramba vachingoita maactivism yekuda kuti pave nekuchinjwa kwemutemo wavanenge vachifila kuti uyu mutemo uyu wanga uripo asi waane kakudzvanyirira kauri kuita rimwe divi, handiti? Saka vanhu ivavo, whether madzimai, whether maculturalist, whether vanhu vanosapota zvinhu zvecustomary kana kuti vechitendero, but vakaramba vachiisa, ndoziva pane vamwe vanonzi Katswe Sisterhood, vanonge vachipromotawo marights evana, marights emadzimai, vana Wilsa, vana Zwala. Saka ivavo varipo, I think madzimai vakamobilizana nevanhu vanenge vari of a like mind, vakaenda vachiswera vachizozvitaurawo through maybe ma-MP avo, ma-members of parliament, maybe zvinozopisirawo zvasvika kumaparliament ikoko, ndokuti ndo vanogadzira mutemo pada kana vachinge vaona kuti zvine musoro zviri kutaurwa izvi, vanokwanisa kuzochinja mutemo wacho vachida, but for now hatina mutemo unenge wakadaro. Takuenda pamatara kuti pamwe pacho mudzimai anokwanisa kunoti inini ndiri kusungisa mukadzi arodana nemurume wangu, anoziva ndakarorana nemurume uyu, asi iye vari kuita upongwe nemurume wangu, ndo watinosungisa. Panyaya yekusungisana iyi pane madamages anotaurwa kuti ndiri kuda mari yakati, kunge iko zvinezvi pane nyaya iriko yemurume kuti ari kuti chikomba chemukadzi wangu ndoda kuti chindipe 300,000. Mukadzi wachibva uyobva ati iwo murume wangu akaita mwana neumwe mudzimai, ndiri kuda 50,000. How do people arrive at the amount? All right, so ma damages awo anonzi ma-adultery damages. Na ma-adultery damages ndichada kuti ndingopatsanura kuti kumutemo kune two ma-types, maybe two, kunogona kuita mamwe, but ndichangoda kutaura mu2 awo. Anonzi ma-special damages nema-general damages. Iyi yamataura iyi inofola anda anonzi ma-general damages. Ma-general damages anosiyana nema-special damages. Ma-special damages ndeyekuti pakaitika tomboti accident, ndangotaura chinhu chinozikanwa navanhu vakawanda, munhu obva atyoka ruoko. Saka kutyoka ruoko kwaaita uku kwaita kuti aite disfigured, handitika. Saka hatina mari yatinokwanisa kunyatsoti imari kana kuti munhu anga achiita zvemodeling obva akwara face, yatinokwanisa kunyatsodoma kuti imari yakati. Iye ndiye anozviziva kuti worth yangu yadzikiswa sei. Saka dare harina mari yarinotema kana kuti wakanyorwa pamutemo kuti inofanira kunge iri mari. Iwewe wega ndiwe unoziva. Imi mukachitwa, kurwadziwa kwamunoita kwakasiyana nekuchitwa kunoita the next person. Saka munhu nemunhu ndiye anoenda nefiga yake. Saka mutemo unodzinga wakunoshanda ikoko, ndo president anambotaura kuti pane mumwe munhu akamboendawo nenyaya iri similar yakadaro, dare rakambotonga kuti kudii, ndo measurement inenge yakushandiswa. Ma-special damages ndo yekuti munhu akagara muchipatara akazonotenga mushonga wakati, akazonotenga rimwe ruoko, artificial hand, iyoyo inotodiwa ma-receipts acho imwe neimwe, ndo ma-special damages. Saka pamari apa uyo murume ari kuclaima 300,000 ndo kurwadziwa bundu riri pamwoyo wake, handitika. Zvakafanana ne-defamation of character. Ini ndogona kuti munhu aita defame my character, ndogona kuenda munoona vanhu vachinzi akasuwa for 1 million, handitika. Maybe munhu ndi president wenyika, kana kuti ndi member of parliament, kana kuti munhu mukuru anozikama. Saka kuitwa defamed kwake kwakasiyana nekumunhu wekuti maybe angoriwo kumaraini uko, handitika. Saka uyo anogona kuenda ne10,000, uyoenda ne1 million. But of course 1 million kazhinji acho dare rinozosvika roidzikisa richiona kuti president haisi kutendera zvakadaro, handiti. Uyu anenge aclaimawo 10,000, hapana munhu anozomuta kuti akukuwedzera, aiwa, ndo yaanenge achifila kuti ndofalia, kana iri within ma-damages akambotenderwa nedare before. Saka iwawa anonzi ma-adultery damages. Hausuwe mumwe wako, unosuwa uyo wacho, the intruder ari kuuya achinterfere mumarriage yako. But does it, to me it doesn't make sense. Nekuti ini chitendero chandinacho ka, marriage certificate yangu yakanyorwa zita remurume wangu. Saka uyu auya akatoenda kunopfimbwawo nemurume wangu. So why is it kuti ndiye wandiri kufanira kunoita so? Alright, so zvinhu zvinofana kuprova nemunhu aenda kudare achinoclaima ma-adultery damages, mainly i2.
chekutanga ndechekuti imimi maenda kunosuwa this lady andika the parama wamuri kuti ari kudanana or the mistress, imimi munofanira kuprova number 1 kuti aizviziva kuti imimi muri kumusuwa wacho nemurume wenyu mune a monogamous marriage or arrangement yemarriage inonzi yanachitira chapter 5.17 but izvezvi michato yese within that marriage, but ndomboitaura nchiti chapter 37 or chapter 5:11. Saka mukasaprova kuti uyu mukadzi uyo chikomba ichi chaizviziva at the time yaakarara nemurume wenyu kuti manga mune muchato naye, hamukwanisi kuiprova ma-adultery damages. Anditi 2, munofanira kuprova kuti iye wacho akasangana pabonde nemurume wenyu or nemukadzi wenyu. So those 2 things. Saka chekutanga ichi manje tiri kuti izvo apfimbwa. Kupfimbwa ako harisiro dambudziko. Andika because imimi kana mada kumusuwa on the basis kuti akapfimbwa chete, hamukwanisi kuiprova because tinofanira kuprova kuti aizviziva. Saka imimi munofanira kuita zvinhu zvinoratidza kuti pamoment yamakazoti adana nemurume wenyu momuzivisa, whether kunyora tsamba, whether kumameseji amaisa kwaari, whether email, shamari ndine muchato, motomurakidza ningirikini yacho. Saka musangotange mamhanya kumatare. Andika vada kuzoita ma-adultery damages kumatare kuti nini ndoda kunoclaima chakacha because unosvika joka riripo padhoo kuti ndaisozviziva. Andika saka vanowanzoita successful ndevaya maybe vanotori shamwari, yani vanotanga kunyenga shamwari yemunenge wake or murume anotanga kunyenga shamwari yemukadzi wake, ivavavo it's easier to prove angatori pamuchato wangu, saka kuti ndakachata aizviziva. Then 2, haisi nyaya yekungoti unongoti ndoona vachifamba vese or vanowanzowirirana stereki, haisiwo zvinofanira kuprova. Unofanira kuprova kuti vakaenda pabonde. Saka vanonyanya kuiwina ndevakuti vanoziva vanga vari padhuze nemuchato wenyu. 2, patoitwa mwana. Otherwise dzimwe dzese dzisamuna ma-adultery damages asina mukurumbira wakanyanya because kuti uzviprove zvinhu izvozvozvo hazvisi easy, but kana una hombo wacho unokwanisa kuti uzviprove. Ko kana uchiti ndakatovaona vachibuda muloji, handina kuona hangu vari mukati vachiita zvavaita, but vaitobuda muloji and hapana vanhu pavangamboenda muloji kuenda kunonwa madrinks. Izwi iri ndino kuti ndaura machitsimbidzira kuti apa handisi kuisa pfungwa dzangu ndichitira vatariri vanozoti vami ndo vari kuzoti zvakati. Loji ingori nzvimbo yekunorara, it provides accommodation. But it looks like muno muZimbabwe wedre kuti lodge rademonizwa zvekudaro. Saka kubuda palodge hachisi chinhu chinoprovisa kuti pakaitwa bonde. Asi urubuda murumu mune mibhedha ka? Murumu mune mibhedha. Vanhu izvezvi vanodaidzana chiri kumahotel instead yekuti atsvage imwe venue, vanogona kutodaidzana kurumu. Ashama ndiri paMonomotapa Hotel muroom 205. Please can you come? Amambona kuti mahotera muime kana mumalodge mune mutori pamwe nemacheya anenge atori paside up netafura iripo. Zvino basa razvo izvozvozvo. Handiti haisi pfungwa dzangu kana kuti ndinofunga kuti ndezvekuti apart from kurara kwauda kuita uko munogona kunge pane zvimwe zvamuda kuti kuita. Komuofisi madhokta wani unoona mune mibhedha, asi mibhedha yo ndikuti ararire achiita upombwe nemunhu, asi mibhedha unenge urimo. Imimi ndimunoziva zvamuri kuita. Saka ndikuti proof inodiwa maimusha ndeyekuti pakave nekuwadzana pabonde kuti uprove nyaya, failing which unenge usina kusvika bha racho ende koti inogona kurambidza kuti ikupe madamages aunenge uchida. Zvichireva kuti kwekupedzisira kwacho kazhinji kacho hatiihwini nyaya iyi, kunyanya pakasabuda mwana. Handiti pakasabuda mwana uye handina kuvaona vachitozviita, asi umbowo hwese hwekuti vari kuzviita dzimwe nguva hahuna kunyorwa, hapana mapikicha, asi zviripo kuti vanhu havari kudanana. Ende pane here pekuti vamuvhami, imimi maimuvhami vari kokumba, mongowana shamwari yekungonwa nayo madrinks zvichingoperera ipapo. Muchitoenda muloji mongonota uyu haashandi, atobva kumba kwake kwaari kubva ongosvika oita business nemi risina parakanyorwa pasi. You are inviting me kuti ndipe opinion inozotanga kuti ndikona nevanhu. Inini I will resist the temptation yekuti ndipe maonero angu panyaya, because mumwe akatarira izvi zvanogona kuti yes, why not?
totoenda tichitoita zvakanaka zvakajeka. I think zvinouyawo pamubvunzo uye unogara uchivhunza nevanhu vakawanda kuti mukadzi anogona here kuita best friend yechirume and vice versa, murume anogona kuti ave best friend yechikadzi. Vamwe vanoti why not, ini ndoziva zvandiri hanambvura takaita anything naye, but vamwewo imwe skulu inoti kuita hakuna zvakadaro. Andika saka mativi maviri anogara achikakatirana zvekudaro. Saka inini kundiisa opinion yangu, I will reserve my opinion to myself. Zvichireva kuti zvichida pamwe umbowo hwandirokwanisa kutsvaka zvinezvi hauzonetsa here, nekuti pamunozouya futi next chirongwa chinoteera tikuda kutarisa nyaya yenharembozha, nekuti kunharembozha kundokwandokwanisa kuwanaka umbowo hwangu inini hwavari kutotaurirana kuti nguva yaya yataenda yaya zvakadai zvaitika zviya zvandafadzwa nazvo, asi ini ndakunzi handichabata nharembozha yaya nekuti ndinotosungonzwa wabatira nharembozha isiri yako. Saka umbowo hwacho ndinohuwana kupi, nekuti kumalogis kwacho handikwanise kuwaniswa mukana wekuenda kunodongorera nepawindo ndichivaona, kunyange ndikaenda mudare redzimhosva ndichiti ndakavaona pasina umbowo hwekuti ndakavaona huri kubatika kunge hwakanyorwa kana zvamambotaura kuti anokwanisa kunge ari mamessages. Dzimwe nguva ndinoiluza kesi iyoyo. Asi chandabata ndechekuti matimimi pamwe pacho zvakakosha kuti ndisati ndamhanya kunoti ndinoda kuita sue this person ndimbotanga pamwe ndambotaura naye ndichiferefeta zvakangwara ndichichengeta mamessages aya atiri kutaura. Pamwe mwana obva atodhomoka kuti inini zveshuwa ndikutozviita iwe akatotaura kuti iwe hauzi mukadzi chaiye, inini ndiri kutomuitira. Saka that becomes my evidence. And then mataura nyaya yekuti mari dzinoenderana nekuti iwewe uri kuzvikoshesa sei. Saka vatongi pavanozosvika pakuti iwe wanga watoda 300,000 tiri kukupa 200,000, how do they arrive at that? Sematsanangurira ndaita kana ari madhautary damages pane inonzi loss of consortium ne-loss of contumelia. Handisi kutuka datoti mutoexplaina loss of kuti iwe wakandidepriva panguva yangu wachidana nemurume wangu, bonde, ma-conjugal rights, ne-loss of comfort, ne-partnership yangu yekunge ndine murume wangu womukadzi wangu. Saka magroups iwaya tundo anowanza kuti vanhu vaclaime madhautary damages. Kudhara magistrates court ichine limit because ane monetary jurisdiction. Izvozvi if I'm not mistaken, I think it's 100,000. Saka vazhinji vanowanza kuclaima kada kuti nyaya kuende kumagistrates court, because procedure yekumagistrates court inenge iri easier kupfuura yekuhigh court. Saka kuenda kwamagistrate vanhu vaizongolimitika kuti vangosvika pa10,000 or pa100,000 bondo yanga iri limit yacho. Saka zhinji dzinoenda kumagistrates. Asi kana munhu ane mari dzake dzekuti aclaim anogona kutoenda kuhigh court. Asi dare kuti risvike pakuti razopa mari rinotarisawo probably length yekunge zvinhu izvi zvanga zvichiitika, and kuti munhu uyu ari kuclaimirwa mari ari padhuze sei nezviri kuitika. Munhu wekure uko akangonopfimbwawo zvake maybe akazoziva nemunin'ina wenyu or maybe shamwari yepadhuze. Saka injury yacho ndo makuriro ainoita. Dare rozoshandisa kuti apane imwewo nyaya yakambouyawo matare ikasvika ikajajiwa ichinzi 70,000 ndo yanga ichikodzera or 7,000 ndo yanga ichikodzera. Dare ndo parinobva razopawo that. Saka mageneral damages kazhinji hapana mutemo unenge wakanyorwa pasi, iwo ndo unotoya kuti pamwe vanogona kutopiwa 10,000 mopiwa 20,000 zvakafanira kumaintenance. Ningopfuura wangu nepo munhu akazoclaima maintenance, dare rinongoonawo kuti munhu wacho anotambirawo mari ane vamwe vana here. Hakuna figure yakanzizvo mwana anofanira kunoclaimira mari yemaintenance ichizoya iri $200. Handiti saka mumwe anogona kunge ari mwana anorwara, mwana anogona kunge ane maspecial needs. Saka dare parinotonga nyaya yemaintenance rinongotarisa zvinhu zvakati wandi. Handiti rozobuda nejudgment yanoti apapa $50 ndo inokodzera, apapa $200 ndo inokodzera. Asi vanhu vakasangana padhoo uyo agona kuti iwo wapiwa $200 kandi mhanyo paitwa corruption handina kufara nezvaitika. Dare rinongosvika rimuratidza kuti macircumstances ako anga akamira so akasiyana the next person. Saka judicial precedent ndo inonyanya kushanda pamutemo iwo unoratidza kuti unoti imari inozopiwa munhu anenge aclaima madhautary damages.
pakuparwa kwedzimhosva tinoona kuti unotonzi iwewe ukaba chipfuyo 10 years uriko kuchizarira. Ndaitwa sued inini for madamages, handina mari yacho yekubhadhara. Zvinotosungisa ndotoendeswa mujeri, kunonzi uri kunogara kujeri iwe nekuti watadza kubhadhara uyu madamages. Uye pane makore here akatotarwa kunzi kana waita upombwe nemunhu wemunhu ukatadza kubhadhara mari ari kuda unogarawo nguva yakadai. Alright, thank you very much. Ndikuona kuti vatariri venyu vane zvakawanda zvekudzidza and ticharamba tichidzidzisana. Rikanitange nepakuti aba chipfuwo kana aba mombe anopiwa 10 years. Pamutemo panoti 9 years. Handirika? Kuti vanangokumbidza tazvijekesa. So 9 years for kuba a bovine kana kuti mombe. Inongonzi mombe. Unogona kuita kana bhiza. Handika, saka panongonzi muchipfuwo chine stature like mombe. Mabva maunza nyaya yakakosha. Vanhu kana vachitaura nyaya, vatariri kazhinji ndoona vachiti akasungiswa maintenance, akasungiswa kuti, saka wedhe kuti kusungisa isusu kana takuti translate kuchirungu is to arrest. Asi kumutemo kune mabranches akasiyana. Kune inonzi criminal law. Criminal law ndokunowanikwa mhosva. Akarepa, akaba, akaita fraud, akauraya munhu. Mhosva idzodzo dzinoti kana tadziendesa kudare, munhu chaari kuda ndechekuti uyo akapara mhosva apanishwe. Handika, so the consequence ye a criminal act yaitwa nemunhu ndeyekuti paite punishment kana kuti paite restitution, handika, kana kuti compensation. But kana tichienda kucivil court kunoitwa dzema-adultery damages, result yatiri kuda ikoko is kuti munhu aitwe compensated like iwo madamages atataura nezvavo. Saka ndasiya kucriminal kwekuti munhu akaba anopiwa 5 years, akauraya anopiwa life imprisonment akadii. Tauya kucivil kana munhu achinge awadwa madamages, anowadwa madamages tomboti apiwa 20,000 for argument's sake. Munhu yapiwa 20,000 chii chaanoita kune uyo amuparira wacho, kana kuti rikangotaura nemazita, the plaintiff ndiye anenge aendesa nyaya mumhan'are. The defendant ndiye adefenda nyaya, asi judgment yazotsikirira defendant bhadhara 20,000. Chinhu chekutanga chaanoita, anoita inonzi warrant of execution against property. Izvi andiri kutaura izvi ndo anonzi ways to enforce a judgment yecourt, a civil judgment. So ways to enforce a judgment, number 1, execution against property. Ndopa munoona paya pachinzi chikonzi chedare, kana kuri kwa magistrate, messenger of court, kana kuri kwa high court, sheriff of the high court, depending kuti judgment yabva kuri. Iri yekwa magistrate court, mwawana warrant of execution yako inonosainwa na magistrate. Yasainwa na magistrate, then yakutorwa yakuendeswa together with the judgment here kwa messenger of court. Hunge uyo akapiwa judgment asina kuapila. Handika, asi kana apila inombotanga yakwira futi kudare pamusoro kusvika kudare rese pamusoro asi tomboti adyiwa kweso tadzokera kwekwe. Judgment ye messenger of court akuenda kuna defendant, anonotsvaga property inoenderana nevalue yejudgment. Handika, saka inonzi the judgment date. Adaro anoatacha property and kuatacha uku kana kuti kuenforce judgment kwakafanana ne any claim inenge yauya kumagistrates court isiri tomboti yema-adultery damages. Munhu yerent haana kubhadhara rent, ada kuevictwa achiclaimerwa mari yanga asingabhadhari, inongouya futi execution against property. Yekuti munhu maybe ane chikwereti changu $10,000, saka padzinouya kwa messenger dzese dzine dzangu majudgment dates because inenge iri dzane mari. Saka execution against property ndo yekutanga. Tisatafunga zvimwe zvese mamwe maways 2 handichataura. Yekutanga ndiyo yekuti judgment iyo inenge iri judgment wamutemo inonzi ad factum solvendum, handika, or ad pecuniam solvendum, handika, ndokuti judgment iri kusounda in money, iri mari. Saka taatacha property yake, messenger ada kuti atengese property. Akatengesa property ada kuti aitese awane mari yekuti achibhadhara uyo the judgment creditor.
because pakapiwa judgment apiwa judgment in their favor anonzi judgment credit, apiwa judgment against the judgment debtor. Saka property kanotsvagwa paya peikashayikwa, pano messenger of court anonyora inonzi nulla bona return, kuti ndaenda kuenda shaya. Saidha anenge ashaya zvachose kana abwana zvisingakwani, anosvikawo kune kaodropu nekachi, because pamwe uye aclaimira madaughter damages vazhinji vamwe vanenge vari vasikana vaya veusiku vaya hamuna kana chinhu chekuti chiatachwe. Saka iyo inenge yaramba. Number two way yekuenforce judgment ndemunhu iyoyo anenge achishanda yainzi garnish order. Mambona vemaintenance kazhinji ndo vaiganishirwa mari, but inoapply kuchero judgment date yese. But mazano vanhu havachanyanya kushanda kuenda kumabasa ari, asi kana kuriko anogona kunoitirwa that. Number 3 kune inonzi civil imprisonment, and civil imprisonment ndo pamamada kuya pai kuti kusungisa. Kune kusiri toti kusungisa, but munhu anenge aenda kucivil court haaende kucriminal court, ndoko anosvika obva apiwa auto apply kuti ndoda kuita civil imprisonment. Yodaidzwa kuti shamari une here, can you show cause why you should not be committed to prison nekuda kwechikwereti chausina kudi chausina kubhadhara. Kana akatadza kuita show cause why, dare rinobva ramukomita. But pakumukomita dare iroro, kumukomita to prison or kwamuri kuti anoiswa kujeri, dare rinotarisa number 1 kuti is he able to, but there is unwillingness. Ndika? But kana rakuti hakwanisi kuenda kujeri, rinotarisa kuti ari willing but ari unable. Anoona mawedzi acho tu. Saka iwo kana una imari basi usingakwanisi usingadi zvako, dare ndoba rinokusunga rikuenza. But jeri racho kazhinji harisi jeri rakawanda rekuti 10 years chichi ma 9 years. Usually anonzi 30 days mujeri, kana kuti 60 days, kana kuti 90 days. Andika kuendesa munhu kujeri uku basa rako kuda kungomonyorora munhu ruoko kuti bhadhara. Yes, anditi basically. Saka in other words paanongobhadharawo mari iyoyo ndo panopererawo jeri rake. Saka ndo zvinoita ndo inonzi civil imprisonment. But ndipana kukurumidza ndati civil imprisonment yo muconstitution makatiwo munhu haafani kuti aendeswe kujeri nekuda kukutadza kuita fulfill a civil obligation or civil debt. Saka pane mitemo iringosiyana, vamwe vanoti anofanirwa kujeri, but mamwe mataro vanoti aiwa haakodzeri kuti aendeswe kujeri. But totanga ne-execution against property, garnish ne-civil imprisonment in that order. But kana tatadza zvese taunodara ari willing but ari unable, ndokutoparira kwaitawo judgment yacho. Unenge wakuzongomirira kuti akaitawo property uenda uchinoatacha judgment. I think ndisingakanganisi inorarama 30 years. Zvinotodaro kuti ngatiti nezvo ndasungwa ndisina chandinacho ndiri tsuro. Asi pandinozoitawo tunhu munhu yanokwanisa ramba achingoti nyaya yangu yaya. Because judgment yake inenge ichiripo. And so judgment, if I'm not mistaken, 20 probably 30 years inenge ichingoripo. Saboni kwangu itsvaka property. But vanhu vangu warawo mazuva ano havachaisa maproperty mumastar. Saka I think ndokunenge kutongopera kwayo. But vandakaona maadultery damages vanomaita, nyaya hombe havasi kunyanya kuda havo mari. Charingona nje kuti siyana nechi nemukadzi wangu oro nemurume wangu. Mari kana azoiwanawo pamwe yapo, asi chikuru ndechekuti siyana nemunhu wangu. No wonder why pama-adultery damages mari inogona kudzikiswa, maybe to also answer the question dare rinogeja sei kuti imari. Marriage kana yatoonekwa kuti yanga yaane maproblems kudhara, inonzi aiwa hauchaclaim mari yakadi yakawanda, because haasisiri yake cause yauya apa, atongo yake kuzongoitawo catalyst, but marriage yanga yatodi yafa kudhara. For instance kuti ndakatoisa ma-adultery, ndakatoisa ma-divorce summons kudhara, iwo wazowewa kuti because marriage ichiripo chete, divorce haisati yagrandwa, wakuda ma-adultery damages. Zvinongooneka kuti I think mari yachinofanira kunge iri pasi kana zvinobva yatoraswa zvachose. Taakupendera chirongwa. Toda kudzokera kunyaya iya yemutemo wechivanhu wekuti wanga wakabvisa pfuma yako. Taiona isusu vanhu vachienda kumatare emadzimambo, osvika kuti murume uyu akadana nemukadzi wangu, akaita upombwe nemukadzi wangu, ndoda kuripwa. Kazhinji kacho madzimambo unoona munhu aipiwa mombe. Ngatiti munhu aienda ikoko osvika otoripwa nechikomba chemukadzi, anzi uri kupiwa mombe dzakati, munhu iyeye ane kodzero here zvakare yekuzodzokera kuti ndikuda pfuma yangu?
Okay. Kana achinge aripwa kuti murume uyo akaita cheupombwe nemukadzi wake, zvinhu tu zvakasiyana kaizvo. Izvo ari kuda kuti uyo murume amuripe, wokuripwa iyo kuna baba wako irefund yepfuma yani yake. Asi kamunhu wacho achingori wani kavamuvhami mudzimai uyu akukanganisira woti inini ndiri kuda mari yangu yandakakuroora, and then wobva waenda kune chikomba wobva wapiwa dzimwe nguva mombe kana 4 kana 5 mombe dzawapiwa, pamwe kuwengu wakaroora kana nemombe 2. Haizi yato bhizinesi here kuvarume. Ini ndiri kuona sekunga kuti kana tichinge munhu anozoclaima refund yepfuma munhu anenge atosiyana nemukadzi. Handingafunga kuti ungaclaima pfuma iwe uchiri kuda kuramba uchigara naye. Zvichireva kuti vaya vanoti ndoda kuripwa anokwanisa kuripwa oramba achigara nemudzimai wake. Yes. Ko nhai vamuvhami, ipapa pari kutaurwa nyaya iyoyi, vaitaura nyaya iyi vakambopawo here considerations yekuti muwanano iyi murume uyu benefited? Handiti akangabvisa pfuma and he benefited, because when we look at it, mambotara ladies of the night, nhasi une murume akaenda to the lady of the night haaendeko mahara, ane mari yaanobvisa. Asi kana ane mudzimai wake mumba hazvinei kuti kangani ahana mari yaanobvisa. Kusabvisa mari kumudzimai wake haizi nyaya here kuti ndakaroora saka handikwanise kubhadhara kuti ndiwane bonde kune mudzimai wangu, ndakaroora kudhara. Izvozvo is it not considered panyaya yejudgment kuti munhu kuti ndikuda pfuma yangu iwe wenge uchiwana zvese zvauri kuda kwemakore 10 ese? Zvinogona nekuti munhu anozviona sei, zvinogona kuita fair, zvinogona kusaita fair, because nyaya yeroora I think inyaya yamunofana kutodaidza vamwe vanotenda munyaya dzecustomary law. Asi matarisirwo airi kuita nyaya yeroora nevamwe vemazuva ano nekudhara zvanhu zvakasiyana yainge iri a token of appreciation. Andika but vemazuva ano anotaura kuti ndokupa mari yako, wakabvisa mari komba kwedu 3,000 ndokudzorera. But I think vanenge varasa meaning yeroora yacho, mabvisirwo ayadi aito. Saka pakunzi mari ngaidzoke, yes, tikuedza kuti yes wakarera vana ukaita zvimwe zvezvawakaita, asi waita a breach the very marriage yacho, inonzi marriage chacho. Saka I think kuti mari idzoke yese kwaiitirwa, kwete ndo maonero angu, kuri kuitirwa kuti tiedze kupanisha uyu mukadzi uyu, kuti hama dzake dzimuzvidze kuti zvawaita izvi zvinhu zvakashata, watinyangadzira zvakanyanyisisa, kuti pfuma yengu yanga yakauya panapa yatorwa. Saka tikatarisa kwazvainyanya kuitika kumamusha ikoko, I think vekusaidi uko vakazvinzwawo vanobva vati mwanangu endai munotendeka mumbawo, ndisazotorerwa pfuma yauya. Saka yanga ine a deterrent effect kuti usazofa wakaita zvakadaro. Zvakafanira kuti munhu akapara mhosva memombe idzodzo kuti anopiwa 9 years. Kudhara aingopiwa pamwe community service kana kuti sentence yanga iri pasi. Rape izvezvi yani 20 years munhu kujeri. Tikuedza kuda kuita deter vane pfungwa idzodzo. Saka tira kuita kuti mukadzi akaurayirwa nanatete vake achenda mwana wangu zvisazotinyadzisa. Hatokaona zvakaitika kwekwe vakatozotorerwa pfuma yavo back, vandika yavanga vabhadhara vakaitorerwa yose nekuda kwongoti watadza kuzvibata. Handisi kuida kuti ndibva ndakurumidza ndati ko murume wakachita, bozi vazhinji vachatanga kuti ko murume wakachita, pandati izvo mutemo uyu customary law. Saka tinongoitsanangura iri ikoko. Tikada kuuya kugeneral law, remember kuti pamuchato wechapter 5.11 hapana need yepfuma. Handimuziva apabhaterwa pfuma ndikatongoti uyu mukomana nemusikana vachitobva ipapo nemawitness avo vachitoenda kukoti izvezvi vanogona kusvika vachichatiswa pasina pfuma. Saka ikokoko maybe haina basa roora, asi kwaine basa uko yabviswa
kana mukadzi achinge achiita anofanira kuti itorwe mari iyoyo idzorewe kuvaridzi vayo. Murume because kune barika haagoni kunzi adi achiita. Ndezvecustomary law. Nyaya yatati nayo I think inonyanyobaya isusu madzimai. Munofungei kwamuri ikoko? Tinyorerei zvamuri kufunga panhamba dziri kubuda pasi pechivhitivhiti. Vamuvhami toda kutendai kuva nesu. Vazhinji vane zvakawanda zvavari kubvunza. Next time pamuri kuuya munomu toda kutaura nyaya yemadNA. Nekuti takanzwa kuti vamwe vari kuti aiwa ngauitwe mutemo chaiwo wekuti mwana achingozvarwa pobva paitwa madNA. Tikuda kunzwa kuti isusu kana pane zvinhu zvandiri kufunga ndiri kumba kwangu inini ndichida kuti zvive zvinobata vanhu vari veruzhinji, ndinouya sei kuti zvizosvika pakuita mutemo, ndinotangira papi, ndinoenda kunani. Nekuti dzimwe nguva tichingofunga kuti patiri kuona DNA shoyi varume vari kuchemedzwa veduwe, saka dai zvadai so dzimwe nguva varume vangaregere kuchema. Saka patiri kusangana futi next time tiri kuda kutaura pamusoro pevanhu vari kuti madNA ngaave kuti mwana achingozvarwa, mwana akurire ari mudzinza rake. Kwete kuzoti dzimwe nguva mwana akura ozonzwika kunzi aiwa haazi mazvimba kupa atoriwo soko, aiwa haazi wemunoma atitomboziva kuti ndiani. Tinoziva kuti imimi kwamuri ikoko mune mibvunzo yakawandisa pamusoro pemitemo iri muno muZimbabwe. Zvatinoita panapa tinotarisa uye takatora nyanzvi vari kuziya mutemo kuti vauye vatitsanangurire zvimwe zvatisiri kunzwisisa. Zvamusiri kunzwisisa tinyorerei patinovadeedza tivati muteereri ari kuti nini handisi kunzwisisa idzi. Uye ngatisakanganwe kuti vamuvhami kana vari munomu havazi magistrate, havazi jaji, vari kuuya kuzotitsanangurira kuti mutemo unomboti kudii. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisangane zvakare muzvirongwa zvakasiyana-siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe, like and share nyaya dzatinokuunzirai panapa.